Ndasvika kwawira netsitsi, ndichamira naMuponesi, ndichawa nenyeredzi here, ndichawa nenyeredzi here, chiremba, mumanheru zuva rawira, ndomuka ndaponeswa towe kumusha, ndichawa nenyeredzi here, musimba raTenzi ndoda kunamata, ndiwe semuwani wemweya, nyeredzi yekupenya ingawe yangu pamusi unotyisa kwazvo, ndichawa nenyeredzi here, chiremba, mumanheru zuva rawira, ndomuka ndaponeswa towe kumusha, ndichawa nenyeredzi here, ndichafara kuona uso waJesu, ndomupa rukudzo narini, zvichandifadza mumusha wendarama kuti ndikawana nyeredzi, Chiremba. Ndichawana nyeredzi here, chiremba, mumanheru zuva rawira, ndomuka ndaponeswa towe kumusha, ndichawa nenyeredzi here, ndichafara kuona uso waJesu, ndomupa rukudzo narini, zvichandifadza mumusha wendarama kuti ndikawana nyeredzi, Chiremba. Ndichawana nyeredzi here, chiremba, mumanheru zuva rawira, ndomuka ndaponeswa towe kumusha, ndichawa nenyeredzi here, ndichawa nenyeredzi here, chiremba, mumanheru zuva rawira, ndomuka ndaponeswa towe kumusha, ndichawa nenyeredzi here. Tinokuchingamidzai zvakare, vana vaMwari, mukati mechirongwa chekudzidziwa kweshoko raMwari. Tichatarisa kurugwaro rwaIsaya, chitsauko chekutanga, kubva pavhesi yechipiri kusvika pavhesi yechitanhatu. Isaya 1 vhesi 2 to 6. Tisati taverengerwa, regai timbonamata, titsvage nyasha dzaJehovha. Ngatinamata. Ishe, tinokudaidzaiwo mukati mechirongwa chino. Imi Baba makanga muripo nyika ino isati yavapo, ndimakaivamba. Shoko rinderenyu. Tinokumbira kuti muite zvamunoda naro. Munhu wenyu akateerera ashandurwe, anotaura aite semi. Ngandidzikisirwe, imusimudzirwe. NaJesu tanamata, amen. Isaiah 1 verse 2 kusvika pavhesi ya3 inoti kudii? Inoti, "Inzwa, denga rose, teerera, iwe nyika, nokuti Jehovha wakataura achiti, Ndakarera nokukurisa vana, asi vakandimukira. Nzombe inoziva mwene wayo, nembongoro inoziva chidyiro chavatenzi vayo, asi Israeri havazivi, vanhu vangu havarangariri." Vhesi 4. Vhesi 4. "Haiwa, rudzi runotadza. Vanhu vakaremerwa nezvakaipa. Hey, vakomana. Vana vavaiti vezvakaipa. Vana vano vanoita zvakavora. Vakasiya Jehovha, vakashovora Mutsvene waIsraeri, vakadzokera shure. Verse 5. Verse 5. Munoda kugara muchirovegweiko zvamunongoramba muchimukira Jehovha? Chokwadi. Musoro wose unorwadza Hey. nomwoyo wose Waziya. waziya. Verse 6. Verse 6. Kubvira patsoka kusvikira kumusoro, Ai, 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 pana ai, ai. hapana pakukutu Hapana pauri, pakukuti pauri. Ya. asi maronda Ya. napakakuvara, ana mavanga matsva, Ya. haana kusvinwa, Ah. haana kuputirwa kana kunyoroveswa namafuta. Ai, ai, ai. Amen. Musoro weshoko unoti dzoka uchiri mupenyu. Amen. Dzoka uchiri mupenyu. Vakomana, paita nyaya. Handabatikana. Unoziva isu ticha kumusha uko ticha dhambisa ng'ombe. Ya, taimuka kuseni and then tosunga gwaimani hombe kumuforo rakanga rakajaira, then tozosunga yatinoda kudhambisa kuruboshwe, and then tochidzitina dzichidhonza matanda tisina basa nawo. Chataingoda ndeyekuti idhambe, and then kana ikavata topisa muswe nemoto kusvika yadhamba, zvekuti waizenge manje waiti kana chinge rave gwaimani yaakufamba yega, nyange uchikaravhita haidi mukokeri. Kana ukaiti homu inodzoka apa. Vanorima vanoziva ndotaura. Ukati homu inodzoka apa. Chokwadi. Yakaisa muromo mumuforo. Ende mombe ndo iri kutaurwa panapa kuti ng'ombe chaiyo chaiyo inonzwa inzwi ratenzi wayo. Mombe, kwete mombe chete, dhongi chairo. Ikanzi mheri hande kuchigayo, unoiwana yamira pachigayo. Ndimheri iyo pachiri kuhlisa panapa, vanhu vaMwari. Kwanzi panapa, asi Israeri chanetsa haasi Jakobho. Ah, ah, ari kunzi apanduka haasi Jakobho. Israeri ndiJakobho akaitigwa nyasha naMwari, akadzoswa kwaRabhani kwaakanga arova, kwaakanotsotswa, akadzoswa, akayambutswa naJehovha. Dakara ashandugwa zita kubva kuna Jakobho kuiswa kuna Israeri. Amen. Ndiye ari kunzi panapa ndiye asinganzwi kana ndaakutaura. Vakomana, kukundiwa here nadhongeri? Kukundiwa here namheri inoziva kuti kuchigayo haiendi kumusika? Mheri inoenda kuchigayo, kana yasvikapo inoziva kuti ndichine chibagwe, ndichadzokera kumba. Ah, ah, ndabatikana. Shoko raMwari riri kuti dzoka uchiri mupenyu. Muupenyu huno, vanhu vaMwari, mune nzira dzakasiyana siyana dzatiri kufamba zhinji. Vamwe vari kurangarira chinhu chakaitika mukati meupenyu. Mwari ari kuti panapa, inini ndine dambudziko kuti vana ava, ivhesi ani kuona ipasa inzwa, ndoda kuti muinde pana vhesi inoti ndakavarera. Verse 2. Vhesi 2 inoti kudii? Inzwa denga rose. Hapana ari kusara. Teerera iwe nyika. Right. Nokuti Jehovha wakataura achiti, ndakakurera nokukurisa vana, asi vakandimukira. Pari kutonzi naJehovha panapa, imimi vekudenga, ndipupurireiwo kuti pane here chandisina kuitira mwana uyu. Achokwadi. Imakanga makatarisa ngirozi nenyeredzi, muri kuziva zvandakaita. Ndimi maivhenekera tsvimborume ndichiifambisa ichibva kwakwakaoma. Ndaimuchengeta munhu uyu. Kana nchiti muchiti ndinonyepa, ko imi muri panyika vanogara naye, hamusi kuziva here kuti ndakakurisa munhu uyu? The Bible says ndakakurisa vana vake. Iye zvino kuti unzi kwanzi mai Beti, mai Timoti, Jehovha wakakurisa vana vako. Amen. Iye zvino mbuya, ndoda kutaura nemwe mbuya. Iye zvino muri kupi izvozvi? Hamusi kwachirumanzika, makangamwa, muri kuLondon. NdiMwari akakurisa vana venyu. Amen. Mwari akakuchengetai. Makashayikirwa nemurume, mukasiyiwa musina chiro, mukachengeta dziri muri mega muchitengesa. Dakara vana vakura, vakatoinda, vamwe vakachata, mukayambuka nyanza, kwete gwizi. Murume akangofa akwira muti wemumango, but makakwira ndege. The Bible says ndakakurisa vana vako. Akomanaka. Handidi kunyeperai. Kutaura kwandiri kuita kunoku kune vanhu vanga vachida kuita upenyu hwaunahwo, but havasi kuhuwana. Vanga vachizama kuti dai ndangosvikawo pawasvika. Vanhu vachitarisa vana vako vanoti, "Vakomana, zvavo akabereka, zvake akabereka." Vamwe vanhu vanochiziva here kuti vakaita muchato unotyisa, but havana kuwana vana? Mbereko yemwana anga achishuvira denda kuwanawo mwana, but une vana. The Bible says, "Ndakakurera." Kana iri nyaya yekurera, yesi nyaya dukuba. Kana tichitaura pamusoro pekurera, hongu, toziva kuti mavepo imi vanhu vemapamba. Pandiri kutaura vemanapukeni panapa, manapukeni aiswa munhu Israeri akaiswa napukeni asingazivi kuti kutoilet ndekupi, Mwari achichengeta, ndo kubva akura. Iye zvino manje kwanzi haana ngoramba Mwari chete, but munhu uyu ave nedambudziko rekuti akamukira. Vari rakashandiswa rekuti kumukira ndiro vari rakashandiswa apo Satani akapanduka kubva kudenga. Ndo inonzi rebellion. Rebellion hakusi kutadza ba. Even ukaicheka muBhaibheri, ukaiona yakanzi sin, unoiona ine macapital letter ese ese anenge ari muhombe, ai anenge ari muhombe, ene anenge kureva kuti munhu uyu haana kuita chitema chete, apanduka. Ukava munhu achinzi apanduka, nyange ukarova, nyange ukadini, the Bible says, "Makandimukira." Handizivi kuti kana shoko raMwari taura kudai tinonzwa here, vanhu vaMwari, zvandiri kunzwa panapa? Kumukira Jehovha akakuchengeta. Une mota, uri kudhiraivha mota, dangokurangaridza kuti uiwe waimboidhiraivha here mota iwewe? Wakabva mota yewaya, iye zvino mota yeBenz. Jehovha wakakurera, Mwari wakakurera zvisingaite. Wakanga usingagoni chikoro, for your information, but Jehovha wakakurera kusvika izvino wava nekambani inohlisa, wakuzikamwa SADC yese, but the Bible says, "Waakundimukira." Ah, vanhu vaMwari, ngatirege kukundiwa nadhongeri mani. Dhongeri anoziva kuti ava ndivatenzi vangu. Haatungi. Tinokama even mukaka, mesisi inokamiwa munhu asina kusunga, yakadhamba, inoziva kuti nguva yekukamiwa, nyange wakandikama handipere. Amen. Ah, vanhu vaMwari, hatirege kudaro. Kwanzi nemunyori panapa, "Dzoka uchiri mupenyu." Amen. Zvekutidzidzisa kuti kana ukarega kudzoka, pane zvinogona kuitika usati wadzoka. Rega ndimboti tandavadze mbichana. Kwanzi neshoko raMwari, nzombe inoziva muridzi wayo. Kana kuchinzi nzombe, hakusi kurehwa mombe nje, kurehwa mombe inorima, kureva kuti iri kuziva vatenzi, ndeiyo iri kuinda pabasa. Munhu akadhambiswa naMwari muupenyu haachazivi kuti Jehovha ndiani, haadi kusungwa, haadi kusungwa. Ukaona mombe isingadi kusungwa, inovata pagejo ichiita zvese, zvoreva kuti mhuri iyoyoyo kana yasvika nguva, vanhu vachiti kana maakunzwa nhomba yeusavi paKrisimasi, urayai bhandomwi, nokuti haibatsiri chiro. Isu tiri nzombe, hwai dzisinganzwi kana Jehovha achinge achidaidza. Kwanzi panapa, mbongoro chaiyo inoziva chidyiro, kwete tenzi chete. Mbongoro inoziva kuti ndonodlera pakati apa. Handizivi kuti wewe unori kudlera kupi kusingazikamwe naJehovha, kuti ukangowana chawawana bo, wawana bo, haumbozivi kuti kuna Mwari. Wakundiwa here nedhongi rinoziva kuti ndonodlapo? Iwe hautombozivi kuti uzikamwe kuti Jehovha vakakupa chinhu, hauzivi. Kwanzi nemunyori panapa, vanhu vangu. Haleluya! Mwari haati mazivanhu aya. Anoti vanhu vangu. Ukaona Jehovha ati vangu, zvoreva kuti pachine hope, pane tariro. Mwari haangoti ava vanhu mazipanduki evanhu, but anoti vanhu vangu. In other words, kunyange usazivi, kunyange wakarashika, kunyange wamukira Jehovha, Mwari ari kuramba achingoti, "Uri munhu wangu, vanhu vangu." Ah, pandaitarisa ndati, ya, Mwari wakanaka. Mwari wakanaka. Kwanzi vhesi ya4, Mwari ari kucomplaina, ari kucomplaina, but in the complaint ari kukoka kuti vanhu vadzoke kwaari, achida kuvataridza kuti state yamuri yakamira sei. Vhesi 4 yakutaridza manje mamiriro atakaita, kana zvatakaita patakabva pana Jehovha. Aiwa, rudzi runotadza, vanhu vakaita sei, vakaremerwa. Unoziva, pasanctuary pakanga pane day rainzi the Day of Atonement. Apo paiuya mbudzi mbiri. Imwe mbudzi yainzi ndeyaKristu. Imwe yainzi imbudzi yaAzazel. Mbudzi yaKristu yaiurawa, ropa rotogwa, muprista mukuru opinda muimba tsvene tsvene, unoyananisa nekuchenesa nzvimbo tsvene nenzvimbo tsvene tsvene, obuda. Kana abuda panze, ndo paitaurwa kuti kana muprista mukuru achiri muimba tsvene tsvene, vari kunze uku vanofanira kurerura zvivi zvavo, vachikumbira kuti asabude chitema isati chapinda. Chitema chifanira kupinda mberi mupurisa asati abuda. And then kana achinge abuda, vaizotora mbudzi yakanga yasara yaisaurawa, yainzi Azazero. The Bible says, if you read una Leviticus, mbudzi iyi yaizonorasirirwa, yairema kudarika zvayaita yabva kumba, which means zvivi zvinorema. Saka shoko raMwari kuti vakaremerwa nezvivi. Kwanzi vana vaiti vezvakaipa vanoita zvakaora. You see, materms ari kushandiswa panapa ndeyekuti vanhu vaseme kubva pana Jehovha. Kabva kwanzi munoda kugara muchiroverweiko? Ndopandazoti vakomana, handizivi kuti unoda shamhu type ipi. Umwe maiguru wangu ainyambudzirwa achirohwa nokuti akanga aita musikanzwa achimusikana until this day paakarohwa sterek nehazvanzi yake, ndokubva azoti kwavari, "Habhudhi, mandirova zvenyu, but dambudziko renyu muri kurova kunze, dema mavhura pfungwa, murova pamusoro pebrain kuti ta ta, nyange mukarova nechigunwe ndinonzwa, imuri kurova kunze." Bhaibheri, shoko raMwari riri kuti uda kurohwegwa chiko? Iye zvino zvahapana panombonzi apa, kubva kurutsoka kusvika mumusoro anonge mavanga, ende mavanga acho haana kubhandechwa. The idea iri kutaurwa panapa naIsaya ndeyeri kuti Israeri aremadzwa nekuda kwekubva pana Jehovha, apanduka zvekuti ave nemaronda muviri wese. Iye zvino ndikakubvunzai kuti ndepapi pasingarwadzi, ndepapi pasingarwadzi? Iye zvino vakunzi a miri yese, kuti kungosimuka anonge yowe yowe, kuvata yowe yowe, kufamba yowe, chero chaaita muviri wese unonge uri nemaronda. The Bible says chikonzero, kana munhu achinge abva pana Mwari, Satani anomuita zvese zvese. Mwari asi kureva kuti kurwara kubva pana Mwari panapa, but pfungwa hombe ndeyekuti kubva pana Mwari tenge tava varwere vechitema. Hapana panonzi apa, tinenge tangoora muviri wese. Unogona kuve uchirwara but uri pana Mwari, hausi murwere waJehovha, ndiwe mutano, because shoko raMwari rinoti vakaropafadzwa avo vane nzara nenyota yekururama, nekuti Jehovha vachavagutisa. Ndoda kuti nditaure nemi vanhu vaMwari kuti kudzoka kuri nani, nokuti kana wadzoka kuna Mwari wazviitira chinhu chakanaka. Unozova varere kuti kudzoka ivara rinoshandiswa sterek, kana kuti rakashandiswa sterek nevaparidzi vakare kubva kuna Johani. Johani anoti dzokai ivara rinoshandiswa kureva kutendeuka. John the Baptist ndo message akaendayo, "Tendeukai, tendeukai, musukwe zvivi, mubhabhatidzwe." Jesu paanouya anotaura the same, "Tendeukai, tendeukai." Peter paPentecost, vanhu vanotoita seiko, tabayiwa. Peter anoti, "Tendeukai, tendeukai, mugamuchire chipo chemweya mutsvene." Regai nditi parusando runo tave nevanhu vakarashika, tave nevanhu vangove mazita kuti ava iIsraeri, but Israeri hwakarasika. Vangove nhengo dzepafoni, vangove nhengo dzemubhuku, but kudenga havazikamwe. They are no longer members of this church. Let me say it even panapa, uchipo here mukati medenga raMwari kana kuti wakabuda? Bhaibheri, shoko raMwari kuti dzoka uchiri mupenyu. Ah, rega nditaure nemi, ndimboenda pane mumwe mukomana akamboinda, timboonawo zvii zvakaitika. Ruka chapter 15, manyai neni kubva pavhesi ya11, timboona kuti 11. chii chakaita. Famba. Zvino wakati mumwe munhu waiva navanakomana vake vaviri. Muduku wavo akati kuna baba vake, Akati kudii? "Baba, ndipeiwo mugove wenhaka uchazova wangu." Akavagovera fuma yake. Ya, famba. Mazuva mashoma akati apfuura, mwanakomana muduku akaunganidza zvose zvaakanga anazvo, akaenda kunyika iri kure, Kure. akaparadzako nhaka yake achifamba nomutovo yakaipa. Zvino wakati apedza zvose, zhara huru ikavapo panyika iyo, akatanga kushayiwa. Ipapo akaenda akandozviisa kuno mumwe wavanhu venyika iyo. Iye akamutumira kuminda yake oh. kundofudza nguruve. Vhesi 16. Vhesi 16. Wakanga achida kuzvigutsa namateko aidyiwa nenguruve. Hey. Asi kwakanga kusino munhu waimupa. Vhesi 17. Mira ipapa. Inyaya toziva iyi. Munhu akabva pana Mwari. Sure. The Bible is clear kuti akatobva dzichishanda. Haana kubva dzakanganisika, akabva dzichishanda, akatounganidza kureva kuti anga anazvo, akaenda. But shoko raMwari rinoti akaenda kure. Vese vanobva pana Mwari, haleluya, vari kuinda kure. Hachokwadi. Kana wangoinda kure naJehovha waparara. Hapana munhu ari kure naMwari ari mupenyu. Unogona kuve uri muchechi une bhaibheri rako nekota nembuku, but uri kure. The Bible says akanopambadza. Vanhu vaMwari haana kunoshandisa mari. Vese vanoinda kure naJehovha havashandisi, vanopambadza. Ende shoko raMwari rinoti nemutoo usina kufanira. Zvese zvese akabva, vamwe vakaenda Botswana vakanopambadza nemutoo usina kufanira mumahotera, mumaloji. Vamwe nekuda kwokuti vakayambuka Limpopo vari kupambadza nenzira dzavo. Vamwe vari overseas vachipambadza nenzira dzavo sezvavanoda. Vamwe vari mudzimba vachipambadza, vamwe vari pano paBhuruwayo apa, Bulawayo, vachipambadza. Pamutare apa, pamakomo pano vari kupambadza. Vamwe vari panext door. Haana kuinda kure, but ari kure naJehovha. Anenge ari chigara padhuze nepachechi, but very far. My question is, how far are you from God? Chokwadi. The Bible says nguva yekushayiwa yakasvika. Vakomana, kana nguva yekuwana iripo usaitambisa, nokuti nguva yekushaya iri padyo. Kazhinji vanhu vanonakidzwa kana vachiwana, havazivi kuti kushaya kuchauya. Unoziva, kana uchikwidza mukwidza, usafunge ucharamba uchikwidza. Pane mutero. Varipo vaikambena kuti vave maMP, but iwe ndi wakapinda. Yes, wakapinda, ende Mwari wakazvibvumira kuti uvhoterwe upinde. Iwe ndiJehovha wakakugadza ipapo. Vamwe vaitodawo kuti dei ndanga ndangoitawo seneta. Vamwe vakatoti, a zvandatadza kuvhotegwa neconstituency, dai president vangondidomawo pakota yavo yavakapiwa neconstitution, vangondidoma. Ukadomiwa, hauna constituency, wakadomiwa ndiJehovha, wakakunhonga. But then wakutiza manje, wakuvanda manje, Mwari hauchamuzive manje. The Bible says uri kupambadza nhai dzimba dzauinadzo, uri kupambadza Jehovha asipo. Mumba mako hamuchambonamatwi sekunge wakangoiwana. Ndiri kutaura nezvemuchato. Wakatowana hako muchato, vamwe vakaushayiwa, but wakuita madiro nawo chero kwawainda nemhuri yako, Mwari asiko. Ndiri kukubvunza, zvawakagraduata, ndakazviona ka muFacebook uchipemberera kugraduata. Vamwe vaidawo kugraduata, but vakakonewa kuidefenda dissertation. Mwari wakakupa njere ukapasa, but uri kupambadza dzidzo, iwe hauchazivi kuti Jehovha aripo. Uri kupambadza simba rekuva MP, iye Mwari wakakupa. Uri kusquander, uri kukangamwa kuti term yakupera. Haleluya. Term iri kupera. Ndinoda kukuzivisa kuti kana Jehovha atongokuitira nyasha, chitoita chipuramhure, chipatapata, because handizivi kuti kuseni ndenge ndiri papi. Hapasi pese pacharamba tine energy. By the way, very soon unenge usisina zvawapiwa naJehovha ipapo. Ita nesimba rako rese. Kana Jehovha wakupromota, ita nesimba rako rese. Kana Jehovha angokupa izwi, taura nesimba rako rese. Kana Jehovha akupa zvaakupa, pambadza naJehovha, usapambadza kusina Mwari, nokuti shoko raMwari rinoti very soon unenge wakubva kumba wakuinda kudanga renguruve. Mwari werugare ngaakutaridze zvandakataridzwa pano, kuti hazvigoni kubva pana Mwari ukadzoka Jehovha asina kukudaidza. Jehovha ari kukudaidza. Ndoda kuti uverenge vhesi 17, muranda wacho. Vhesi 17. Inoti kudii vhesi 17? Zvino wakati achizvifunga, akati, "Varanda vazhinji sei vababa vangu Amen. vane zvokudya zvakawanda, Amen. asi ini ndofa pano nezhara." Hei. Mukomana akapambadza nemitovo yakaipa. Ya. Akaenda kunyika iri kure. Ya. Nemhaka yezvaakanga apuwa nababa. Chokwadi. Hazvingafanani here newe? Ya. Kuti Mwari wakakupa zvose. Chokwadi. Asi wava kupambadza nomutovo wakaipa. Vamwe vakapuwa beauty. Vava kupambadza nemitovo yakaipa. Chokwadi. Vamwe vakapuwa mastructure akanaka. Hey. Kana wakatarigwa wakavakwa naMwari, wava kupambadzwa naSatani nomutovo wakaipa. Hey. Vamwe vakapuwa dzimba, wakarovogwa zvakanaka, uno murume usingagwi, uno murume unouya nemari. Hey. Wava kupambadza nokushusha murume nokuramba hama dzomurume. Hama inodikamwa, dzoka, dzoka uchimupenyu. Hallelujah. Dzokera kuna Mwari. Ndatiini varipo vakaenda kunyika iri kure nemhaka yamararamiro avo. Vari munzvimbo dzavari vava kure naMwari. Ndoda kuti tiverenge Mapisarema 73 pavhesi ra27. Verse Pane 27. mashoko makuru kwazvo. Tega munhu waMwari. Nokuti tarirai, Dowa. vari kure neni, Vari kure neni, vachaparara, vachaparadzwa, vachapera. Vachapera. Makaparadza vose vakakusiyai Dowa. noupombe hwavo. Ha. Kukaitarirai vose vari kure neni vachaparadzwa. Hama dzangu dzinodikamwa, Chokwadi. Mwari ari kukudana uchimupenyu. Mwari ari kukudana uchiri mutano. Dzokera kuna Mwari. Inzwi riri kukudaidza panguva ino. Dzokera kuna Mwari. Uri kuBritain, dzokera kuna Mwari. Uri kuAustralia, America, uri muno muZimbabwe, Botswana, dzokera kuna Mwari. Uri muruzevha, uri mutauni, uri mumotikari yako, dzokera kuna Mwari. Hama dzangu dzinodikamwa, chii chakakanganisa Mwari kukupa basa? Dzokera kuna Mwari. Chii chakakanganisa Mwari kuti uvake imba yakanaka? Dzokera kuna Mwari. Chii chakakanganisa Mwari kukupa position mukati mehurumende? Dzokera kuna Mwari. Chii chakakanganisa Mwari kukupa utano? Dzokera kuna Mwari. Vakakomboregwa hama dzangu vanodzokera kuna Mwari vachiri vapenyu. Vamwe vakarerwa mukati mesangano, vabereki vavo vainamata, ivo vakura nhasi varasha Mwari. Bhaibheri ratiro, vose vari kure neni vachaparadzwa. Hama dzangu dzinodikamwa, Mwari anokuda muteereri kuti udzoke kuna Mwari. Hazvina basa kuti wakapuwa vana ukarambwa, hazvina basa kuti wakafigwa, hazvina basa kuti unotambura. Dzokera kuna Mwari, nokuti unoti ndichiri kukuda. Bhaibheri rangu rinotiro, tombinda pana Luka chapter 15. Kana ukacherechedza kubva pavhesi ra14, mukomana uya zvakandopera zvose zvaakanga anazvo. Hakuna chisingaperi munhu waMwari. Ujaya hunopera, umhandara hunopera, zvose zvinopera. Nyangwe utano hunopera, nyangwe zvinonaka zvichapera. Vakakomboregwa hama dzangu vanorarama vari pana Mwari, vanofuma vari pana Mwari, vanodzidza vari pana Mwari. Dzokera kuna Mwari. Mugariro wenyika ino unodarika. Ndanga ndichiverenga, imboiurukira munhu waMwari. VaKorinde yokutanga chapter 7 pavhesi ra29 uchitsikitsira pa31, ina mashoko makuru. Zvino ndinozvitaura izvi, Ndinozvitaura izvi, hama dzangu, hama dzangu, nokuti nguva ipfupi, nguva ipfupi, kuti kubva zvino, kubva zvino vana vakadzi vana vave vakadzi savasina, vave sevasina, navanochema Doka. vave sevasingachemi, sevasingachemi, navanofara navanofara sevasingafari, sevasingafari, nevanotenga navanotenga sevasina chinhu, sevasingatengi icho, sevasina chinhu, navanobata nezvenyika navanobata nezvenyika, zvamatongerwo enyika, sevasingabatisi nazvo, sevasingabatisi nazvo, nokuti mugariro mugariro wenyika ino wenyika ino unopfuura. unopfuura. Hama dzangu dzinodikamwa, Ah, chokwadi. Bhaibheri rinoti nyangwe vanotonga nyika, Hey. nyangwe vari mumapolitics, ndati usaita sokuzvibatisisa. Mugariro wenyika ino unopfuura. Chokwadi. Nyangwe vakakomboregwa naMwari, usarasha Mwari nokuti wakupa goridhe, usarasha Mwari nokuti wakupa kambani, usarasha Mwari nokuti wakupa utano. Dzokera kuna Mwari uchiri mupenyu. Amen. Kwai mugariro wenyika ino unodarika. Hey. Hama dzangu dzinodikamwa, nyika ino iri kuita maindicators okuti yava kudarika. Chokwadi. Vakakomboregwa vanodzoka kuna Mwari. Wani ng'ombe dzinoziva Ah, chokwadi. muridzi wadzo, Hey. dzinoziva danga radzo. Kana dzoona kosviba, Chokwadi. unodziona dzichidzoka. Nembudzi dzokwedu kwaChivi dzinodzoka dzoga. Hatitsvaki mbudzi musango isu. Chokwadi. Kana kongovira dzinodzoka mudanga dzoga. Ya. Hausi kuona here kuti nyika ino zuva rovira? Hey. Wadii kudzoka kuna Mwari? Mwari ari kudana vose vachaponeswa kuti dzokai kuna Mwari. Amen. Kana ukadzoka kuna Mwari, Mwari unokugamuchira. Mukomana akaenda akafuma asingadi kurayirigwa, nharo ndopaiva pamusha. Haana kuda kudzogwa, akapambadza vose vari kure naMwari. Satan is wasting you, ari kukupambadza uri kure nababa vako. Chokwadi. Asi ndoda kuudza nyaya yemuteereri, zvose zvichadarika. Chokwadi. Zvose zvichapera. Zviri nani zvipere uri pana Mwari. Amen. Nyange upenyu chaihwo ukadungira mapirisi unofa aripo. Chokwadi. Una madhokta matatu anokurapa achichinjana. Ya. Zvose panyika zvinodarika. Chokwadi. Asi vana Mwari vanogara nokusingaperi. Hey. Tega munhu waMwari pana Hebrews Vahebheru chapter 12 pana Ya. mashoko makuru. Vhesi ya26. Verse 26 inoti, Izwi rake rakazungunusa nyika nenguva iyo, inzwi raMwari iro asi zvino Ya. akapikira achiti, akapikira achiti, ndichabvundisazve kamwe ndichabvundisazve chete, kamwe chete, isati iri nyika bedzi, isati nyika bedzi, asi nedenga iro. Asi nedenga rosevo. Zvino shoko iri Rokuti, rokuti kamwe chete kamwe chete rinoratidza rinoratidza kubviswa kwezvinozununguka kwezvinozununguka sezvinhu zvakaitwa, sezvinhu zvakaitwa, kuti izvo zvisingazununguki Mwari zvigare. ngaavongwe. Haleluya. Kwai shoko rokuti kamwe chete Ya. rinoratidza kubviswa kwezvinozununguka kuti zvisingazununguki zvigare nokusingaperi. Chokwadi. Hama dzangu dzinodikamwa, inzwa inzwi raMwari, dzokera kuna Mwari. Amen. Mwari wakakumirira. Ya. Zvinhu zvenyika ino zvinodarika. Kana uchiverenga, ndichakuverengerai pano Vakorinde yekutanga chapter 15 pavhesi ra19 inoti, kana tine tariro Chokwadi. kuna Kristu Ya. muupenyu huno bedzi, Tinouyisa tinouyisa urombo urombo kupfuura vanhu vose. Kupfuura vanhu vese. Hama yangu inodikamwa, Ah, chokwadi. kana tariro yako Ya. iri yokuvaka dzimba munyika ino, Chokwadi. ikaguma ipapo, Ya. unoisa urombo. Hey. Kana tariro yako iri yokubhenga mayusa kuzhe kwenyika, ukafuma nyangwe nenzeve, Ya. unoisa urombo kudarika zvinhu zvose. Chokwadi. Nokuti mugariro wenyika ino unodarika. Hey. Mabhengi achapfuura, goridhe richadarika, utano huchadarika. Nyika ino Mwari uchaikwidibira, Ya. osika denga idzva nenyika itsva. Chokwadi. Muchagara vanhu vakadzoka kuna Mwari. Hey. Shoko raMwari riri pachena, rinotidzokera kuna Mwari. Amen. Munhu wese wakatadza, akasasvika pakuhwinya kwaMwari, asi Mwari wakatambanudza mavoko, Chokwadi. akatidzokera kuna Mwari. Handina matiri tiite somukomana uyu. Chokwadi. Kuna Luka chapter 15, toda kumbopatsinatira. Ya. Bhaibheri rinotiro zvose zvapera. Hey. Akazama mijivira yose Hey. kuti angatsava-tsava, Hakuna. zvikaramba. Ha, Kwai akagara pasi nepfungwa dzake. Dzokorora pavhesi 17, munhu waMwari. Bhaibheri rinotiro kwai atambura, akazama kuita tsava-tsava, zvikaramba, kusvikira aenda kundotsvaka basa, akatumigwa kunguruve, achida kuzvigutsa namateko enguruve, achigwirana nenguruve. Akatanga kufamba nepatapata namanyatera, Chokwadi. kusvika afamba achipadura nodzaAdhamu. Kwai akati afunga, Zvino akati achizvifunga, Eh, tega munhu waMwari. Anoti, varanda vazhinji sei Vababa vababa vangu. vangu vane zvokudya zvakawandisa, Asi ini ndofa asi pano ini ndofa nezhara. nezhara. Vhesi ya18. Vhesi 18. Ndichasimuka, Ndichasimuka, Haleluya. haleluya, Ndiende kuna ndiende baba kuna vangu. baba vangu, Nditi kwavari, nditi kwavari, baba, ndakatadzira ya wedenga nemi, handichafaniri kunzi mwanakomana Vhesi wenyu. ra20. Akasimuka, Akasimuka, akaenda kuna baba vake. Akaenda kuna baba vake. Akati achiri kure, Akati achiri kure, baba vake baba vakamuona. vake vakamuona. Haleluya. Vakamunzwira tsitsi, Vakamunzwira tsitsi, vakamhanya. Haleluya. Mbomira ipapo. Hey. Hama dzangu dzinodikamwa, Chokwadi. hamuna kumboona rudo gwakaitiwa naMwari. Aidi. Mwari anoda nyika yake. Hey. Mwari anoda munhu wese, anoda mutadzi achivenga chivi. Bhaibheri rinotiro akati achizvifunga, akagara pasi, pfungwa dzikadzoka. Chokwadi. Iwe ukafa wakadero, parumuko pakanaka here? Hey. Ukarohwa neaccident, ndati ukaenda neCovid-19, Hey. ndati pakanaka here parumuko? Usati wafa munhu waMwari, dzokera kuna Mwari. Dzoka kuna Mwari. Inzwi riri kudaidza, dzokera kuna Mwari, dzokera kuna Mwari. Ukadzoka kuna Mwari, Mwari anokugamuchira, haakurashi. Regai ndikuudzei vanhu vaMwari, chakaindisa vamwe, vamwe vakarejectwa nehama dzavo, vamwe vakaitigwa zvinogara zvakadaro vakaenda, vamwe vakabuda chechi nokuti wakamitsisigwa mwana, vamwe vakarambwa navarume nemhaka yesmall house yomuchechi, vamwe vakaitigwa zvinogara zvakadaro. Nyangwe zvakadaro, munhu waMwari, dzokera kuna Mwari. Usabva pana Mwari. Vamwe vakatsamwiswa, vamwe vakaperegwa nefuma, vamwe nezvikomborero zvakavabvisa pana Mwari. Asi panguva ino, munhu waMwari, dzokera kuna Mwari uchiri mupenyu. Bhaibheri rinoti paakanga asimuka oinda kuna baba akapfeka madhende, baba vake vakamuona. Vakamuona. Zvinorevei, munhu waMwari? Hey. Baba vaigara pagedhe vakatarira zhira yakabuda nomwana wavo, vachinamata kuti rimwe zuva uchadzoka. No wonder why munhu wakaipa achirarama makore mazhinji. Unoi muroyi, chitopota, wakaromba, unopedza vanhu, iyeye unorarama. Baba vari kudenga vanomirira kuti udzoke. Urashe makuchete, urashe nyoka, urashe mishonga yakaipa, udzoke kuna Mwari. Ndati no wonder why uchiinda kuupombwa uchidzoka usina kurumwa nenyoka. COVID Mwari achikunzvengesa. Une chinangwa, munhu waMwari, dzoka uchiri mupenyu. Baba vainamata vari pagedhe, ndo zhira yakabuda nomwana wangu, nerimwe zuva ndinotarisira kudzoka kwake. Bhaibheri rako nerangu ratiro achiri kure, ari kufamba ana madhendi, achinhuhwa dondo. Bhaibheri rinoti baba vakamuona, vakamuziva. Hama dzangu dzinodikamwa, unozikamwa uri mubhawa, unozikamwa nyange uchitora vakadzi vavanhu, unozikamwa nyange uri muchivi, unozikamwa nyange uchivenga hama dzako, unozikamwa nyange uri mbavha, unozikamwa nyange wakapfiga mukova wechechi ukati handidzokeriko. Mwari anokuziva. Nyange uri mumadhende, uchisemesa, wakabvisa mimba, nanhasi uchiri muchivi, Mwari anokuziva kuti uyo ndiMagret, uyo ndiMamoyo, uyo ndiBrother John, uyo ndiJames ari kuda kudzoka. Famba udzoke kuna Mwari, denga rose rakakumirira. Bhaibheri rinoti vamuona ati hwedere, baba vakasimuka to meet mwanakomana wavo halfway. Vachisangana, mukomana waiva nechipoemuwo zveimwe chaaida kuudza baba kuti ndakatadzira kudenga napanyika, he handichafaniri kuti ndii mwanakomana wenyu, nditorei. Baba vana kumirira izvozvo. Bhaibheri rinoti baba vakamupfungatira, vakamusveta, vakatanga kufara. Imboidongorera pazasi, inoti kudii? Tega, munhu waMwari. Vhesi ya Vhesi ra21. Vhesi ya 21. Ah, vhesi 22. 22 inoti, asi baba vakati kuvaranda vavo, "Kurumidzai, muuye nenguo yakaisvonaka." Musambononokera mukomana. "Mumupfekedze iyo." Mupfekedze iyo. "Muise mhete pamwino wake Haleluya. neshangu patsoka dzake." Tsoka. Hey. "Muuye nemharu Nemhuru mhuru yakakodzwa. yakakodzwa, Toda muibaye, kubaya. tidye tifare." Tiite celebration. Tega, munhu waMwari. "Nokuti mwanakomana wangu wangu uyu uyu wakanga afa, araramazve." Araramazve. Hey. Wakanga Akanga afa, arasika. Arasika. Awanikwazve. Mwari ngaavongwe. Baba vakanga vavudziwa here kuti mwana wakafa? Aiwe. Kwete. Asi kana munhu abva pamusha, Kufa. denga rinoti wakafa. Ah, chokwadi. Kana munhu abva mukunamata Mwari, denga rinoti wakafa. Hazvina basa une dzimba ngani, hazvina basa une mari yakadini, hazvina basa unokudzwa pachigaro chaunacho, denga kana richikuona rinokuona wakafa. No wonder why Zvakazarurwa 3 verse 1 ichiti unonzi uri mupenyu asi wakafa. Wakafa. Hama dzangu dzinodikamwa, iwe uchiri mupenyu, Zvirevo chapter 1 vhesi ra23, Bhaibheri rinoti iwe uchiri mupenyu, wadii kudzoka kuna Mwari? Kana ukadzokera kuna Mwari, Mwari unokugamuchira, unokupfekedza kururama kwake, oti wava mutsvene. Hama dzangu dzinodikamwa, wadii kudzoka uchiri mupenyu? Satani abate mhepo, anoda kufa newe, asi nokuti uri munhu waMwari, dzoka uchimupenyu. Hama dzangu dzinodikamwa, varipo vanofanira kudzoka pazuva ranhasi. Vakaenda. Denga rakavamirira. Ndosaka uri mupenyu, unopuwa mhepo yaMwari, unofamba munyika yaMwari. Dzoka, dzoka kuna Mwari uchimupenyu. Dzokera kumusiki wakasika denga nenyika, wakakupa position, wakakupa dzidzo, wakakupa vana, wakakupa utano. Dzoka uchimupenyu, mugariro wenyika ino unodarika. Verenga, munhu waMwari. Dzoka kana muchinzwa kurayira kwangu. Kwai dzokai kana muchihwa kurayira kwangu. Tarirai, ndichadurura mweya wangu pamusoro Ndichadurura penyu. mweya wangu pamusoro penyu. Ndichakuzivisai mashoko angu. Ah, Kukai, chokwadi. dzokai kana muchihwa kurayira kwangu. Dzokai kuna Mwari. Ndichadurura mweya wangu mutsvene kuti munzwise chirevo chaMwari. Hama dzangu dzinodikamwa, ndiri kuita appeal kumunhu wese wakateerera panyaya iyi. Mwari unoti dzoka uchimupenyu. Kwauri kuno rufu. Dzoka, munhu waMwari. Vari pavakatiza mhuri dzavo, vakandovanda kudiaspora paMozambique apa. Vamwe vari paSouth Africa, vakatiza, akati handaya mukadzi wakafa. Dzokera kumukadzi wako. Vari pavakatiza varume vavo, vakandovanda pakadomba apa. Dzokera kumurume wako. Denga rinoti dzoka uchimupenyu. Vari pavakatiza kuna Mwari, vakatanga chifambi, vakatanga zvokutsvaka mari kudarika Mwari. Denga rinoti dzokai kana muchinzwa kurayira kwangu. Pane mashoko anopisa, munhu waMwari, andaa ndisingadi kusiya panyaya iyoyo. Umboidzokera timbokokota. Zvirevo chapter 1 vhesi 23 yati dzokai kana muchinzwa kurayira kwangu. Ko pazasi pavhesi 24, 25, 26 inoti, Zvandakadana zvandakadana imi imi mukaramba, mukaramba, doka ndikatambanudza ndikatambanudza ruoko rwangu, mavoko, kukasava kukasava nomunhu akarangarira. Akarangarira. Asi Asi makazvidza makazvidza mano mano angu angu ose, ose, mukaramba mukaramba chose chose kurayira kurayira kwangu. kwangu. Naizvozvo neniwo, Neniwo, vhesi ya 27, doka, ndichaseka ndichaseka kana mava munhamo kana yenyu. munhamo, mava munhamo yenyu. Ndichakudadirai Ndichakudadirai kana kutya kwenyu kuchisvika. Ah, chokwadi. Pazasi inotiyo vachanditsvaka zvikuru, vachichema namadzibwa, vachinditsvaka, asi handivadaviri, Handidaviri. nokuti ndakadana vakaramba. Hama yangu inodikamwa, ndati vamwe vakatiza mhuri dzavo, vamwe vakatiza mumabedroom avairara, vakurara mune imwe spare bedroom, hausi wespare. Dzokera kumhuri yako. Dzokera kuna Mwari. Dzokera pachimiro chazuro. Mwari anokugamuchira. Job chapter 22, pane mashoko makuru, vanhu vaMwari. Vhesi ra23, Jesu unoti dzokai, vanhu vaMwari. Ndiri kudana panguva ino hama dzangu dzinodikamwa, vose vakanga vava kure naMwari. Denga rinoti dzokerai kuna Mwari. Mwari wakamirira kugamuchirai. Saka uchiona Isaya vhesi 23. 23. Yes sir. Kana ukadzokera kuno Kana kunova masimba kana ukadzokera ose, kunova masimba ose, uchava uchavakwa. Haleluya. Kana ukadii futi? Kana Kana ukabvisa ukabvisa zvisakarurama kure zvisakarurama kure namatende namatende ako, ako, isa pfuma Bhaibheri yako rinoti iro chimira ipapo. Kwai kana ukadzokera kunova masimba ose, verse Uchavakwa. 30, uchavakwa. Dongorera pavhesi 30. Verse Hama 30. dzangu dzinodikamwa, Mwari anoda vanhu vose. Kana ukadzokera kunova masimba ose, nyange une vana vatatu, uchachata. Kana ukadzokera kunova masimba ose, zvakanga zvaparara paprojekti yako, Mwari unozvidzosera. Wadii kudzokera kuna Mwari? Ukadzokera kuna Mwari, uchafunga zvakanaka, uchachengeta mhuri yako, uchachengeta upenyu hwako, uchachengeta kutenda kwako. Denga rinokugamuchira. Haritsvaki kuti wakatadza zvakadini. Kana wadzokera kunova masimba ose, Mwari unokuvaka. Pavhesi 30 tega, Pavhesi munhu ya waMwari. 30, iye ucharwira Amen. nyange munhu ane mhaka. Ah, Handa kumboona Mwari wakanaka zvakadai. Iye uchagwira kunyange nomunhu une mhaka. Vakarasha vana mumatoireti, unokugwira woti mutsvene wangu. Vakaputsa dzimba dzakawanda, unoti wava mutsvene wangu. Vakambomwa, vakasvika nembanje dzacho, vakarova navabereki. Kana ukadzoka kunova masimba ose, unovakwa. Hama dzangu dzinodikamwa, dzokai kuna Mwari. Ndiri kuita appeal. Dzokai kuna Mwari. Wadii kudzoka kuna Mwari? Denga rakakumirira. Usafa uri kure naMwari. Kongai vabereki vake ndo vainamata. Saka muchiona tomuviga nezhira iyi. Dzoka uri mupenyu. Udzoke, ubhabhatidzwe, uve nhengo yakamirira kuuya kwaJesu, nokuti shoko ratiro mugariro wenyika ino. Unopfuura. Chokwadi. Mufundisi uchavuya kuonamata. Iwe wadzoka kuna Mwari. Chokwadi. Hazvina basa kuti wakatsamwa sei. Dzoka kuna Mwari mani. Dzoka uchimupenyu. Chokwadi. Denga nderako. Wakagadzirirwa upenyu husingaperi. Usafira kumasese. Chokwadi. Nyika ino masese. Zvinodarika. Zvinodarika. Dzoka uchimupenyu. Chokwadi. Hapana kana second chance yokuzoti wafa woti Mwari mai uyu ndodzoka. Wadii kudzoka nhasi? Denga richakukangamwira. Chokwadi. Uchaitigwa mutambo, mutambo mukuru. Dzoka kuna Mwari, ndo shoko ranhasi. Chero wanga wakavata manhede, dzoka. Nyangwe uri pakadzika, chivi chinosunga munhu nembira dzakondo. Pepuka udzoke kuna Mwari. Satani unoda kufa newe. Chokwadi. Uya unamatire vanhu vadzoka, munhu waMwari. Ndoziva varipo vadzoka kuna Mwari. Uya munhu waMwari unamatire vanhu vaMwari vadzokera kuna Mwari. Mwari akukomborerei. Unoziva, pana ndakatarisa, Amen. ndiri kuti anga akarashika mupfana wewega. Chokwadi. But ndazoshamisika ndoona pane anga ari pamba asi akarashika. Bhudhi vava vakarashika. Chokwadi. Vaitori kumunda. Shuwa. Vari kumunda. Vari busy. But vakarashika. Wototaura kuti kwai chii, kanzi mukomana anga akafa adzoka. Kunonzi kwaini ndandiri pano. Yaish. Kana mhuru kana mbudzana Chokwadi. yamakandiurayira. Baba vanoti, "Ah, unonditaurira kuti nguva yese iyi hauna kana mbudzana yawakadya. Dzaivapo. Wairegerei kudya? Zvinhu ndezvako." Zvoreva kuti wanga uchindiita semutorwa. Chokwadi. Wanga usiri mwana wepano. Varipo vanhu vari kushandira Mwari, but vari kure. Vari kure. Vari kutosevenza mumunda vachikupura ziya, Chokwadi. but vari kure. Vari kure. Tiri kutotsvaka vanhu vari kure, Ah, chokwadi. asi vari kudzoka. Poita vanhu vari pamba vari kure. Vari kure. Kuva kure hazvirevi kusashanda. Ah, chokwadi. Unogona kutoparidza uri Uchinamata kure. nokuimba. Unogona kutoimbira uri kure. Uri kure. Unogona kutotora mafoto Uri nemavideo kure. uri kure. Uri kure. Unogona kuverenga Bhaibheri Prayer uri band. kure. Prayer Unogona band uri kuita kure. prayer band Uri kure, vanhu. Vanhu vari kure vakawanda. Ah, It's chokwadi. dangerous kuva kure uri padhuze. Ah, chokwadi, very dangerous. Tiri kufa nezhara. Mwari asi kuti komborera uri kure. Mbudzi haudzioni. Neuri mwana waikumbira, "Baba, ndimbondipawo chimbudzana." Ndimbodya. Ndimbodyawo chimbudzana. Nechingombe Asi chakakora. unongokomborera. Ukaona nungokomborera ari kure. Ah, chokwadi. Vari padhuze vanotaura naJehovha. Haleluya. "Mwari, ndarwara." Ah, chokwadi. "Ndokumbira mundirape." Ndoda kumborarama. Ari padhuze ka. "Mari, mari yapera." Ah, "Ndipewo chokwadi. chauviri." Ari padhuze ka. Haleluya. Anongokomplena ari kure. Ah, chokwadi. Dzoka uchiupenyu. Hallelujah. Ndikati kutaurire munhu waMwari, Amen. COVID hairovi ruviri. Ichokwadi. Imheni. Ishuwa. Ikakuta inosiya mazai. Ah, chokwadi. Kana inodzoka inosiya usina baba. Ndautaura newe. Amen. Ye zvino unodaro uchiwa mharidzo uri pavhentileta kana kuti watumigwa iri audio, wapiwa mukana. Amen. Dzoka uri mupenyu. Dzoka. Hatizivi kuti pauchafema uchadzokorora here. Dzoka uri mupenyu. Haleluya. Chimbosiyana nezvimwe zvese. Haleluya. Uko wapukunyuka, tenda Mwari. Amen. Kana wawana mharidzo ino usati wafa, haleluya. Amen. Nokuti zvakunakira. Ah, chokwadi. Kana ukasazombowa imwe futi, tenda Mwari. Tenda Mwari. Dzoka uri mupenyu. Haleluya. Unotaura zvidaidziro wakarashika. Madzimai ngaasara achisara kupi? Achisara nevanhu vakarashika. This is the time kuti vanhu vakarashika vadzoke kuna Jehovha. Amen. Hatisina chechi, pastor. Ishuwa. Hapachina chechi, vanhu vakaenda. Ngovanda neCOVID. COVID ndiyakukonesa kuita munamato wamangwanani. Kune lockdown, marokiwa zvokuti amatadza kudaidza Jehovha pakurwara. Watolokwa kuno wakabayiwa, wakatobayiwa nechitema kudarika kubayiwa nevaccine. Haudi Ah, chokwadi. kudzoka. Tinamate edu kune varoda kudzoka. Amen. Chinyora kapasi apa. Chirongwa chino ichi ndechekuti vanhu vatendeuke. Ah, chokwadi. Haisi nyaya yekutandadzana. No. Takatandara kudhara. Ah, chokwadi. Ezvo tapa nguva yekutandadza kwavanhu. Kana munhu akufa hautauri zveng'ombe. Ah, chokwadi. Ah, hautauri zveng'ombe nekuti gadheni, nokuti munhu akufa. Taura nyaya chaidzo kuti, "Baba, zvomufa muri kuti kudii?" Nokuti kofiwa yezvino. Ukaona wakaadhimitwa rungano, unotozviziva kuti paya pandakabheuka ndikabuda, ndikabheuka. This time paunobheuka haubudi. Ishuwa. Kana Mwari wakuitira ngoni, tsoka uri mupenyu. Amen. Toda kuti muverenge vhesi imwe chete ndinamate, 55 dzaIsaya. 6 na7 nemaminitsi mairi ndinamate nemunhu ada kudzoka apa apa hapasina kuti uri kunzwa mharidzo ino makawanda haisi nyaya yekuwanda mm. kunyange mharidzo ino ikaonekwa nemunhu one ari iwewe dzoka vhesi ra6 vhesi ra6 na7 tsvakai jehovha achawanikwa mazviona ka danai kwaari achiri pedyo akomana ka wakaipa ngaasiye zhira yake ya nomunhu usakarurama mirangariro yake ngaadzokere kuna jehovha chokwadi iye uchamunzwira nyasha Amen. nokuna mwari wedu Hey. nokuti uchakanganwigwa zvikuru achazoshaikwa jehovha amen mukana wokuparidza uchapera chokwadi nyaya yekunyengetedza ichapera mm. kudetembera kuchapera mm. iye zvino achiri kuwanikwa Chokwadi. shoko rati achiri pazvo mm. kureva kuti haasi kure mm. izvozvi izvi take advantage chokwadi yekuti haiwa ndazvinzwa amen uri kutandara nemurume wemunhu mm. siyana naye uri kutandadza mm. udzoke vanganoti pasa da kudzoka amen da kudzoka ndashuva nda chinzvimbo chaina ndakagara kuchechi cheya yangu haina munhu ndoda kudzoka mm. kana chireva kuti ndodzoka ndisina chinhu mm. ndisina kana patapata mm. ngandidzoke zvinokubatsirei kudla uchiguta uri mm. kure ashuwa zviri bheta kutambura tiri pana jehovha but shoko ramwari rati iye mwari uchakurapai zvikuru mm. uchakugamuchirai just raise up a hand wherever you are ndinamate newe uri kuti ndoda kudzoka mm. da kudzoka baba wokudenga maita amen tazviziva kuti satani angaida kutiuraya sure. but akaura tadzoka amen tadzoka tigamuchirei baba gamuchirai mwana wenyu mm. magara mamakatomutarira zhira mamakatoiteya sure. pamaona kufamba famba maziva nestep kuti ndiye zvaadzoka chimugamuchirai amen mumupfekedze kururama kwenyu kunova iyo hanzu yekururama mumupfekedze mhete inova siru yeruponeso agofamba akachena semwana woumambo muzita rajesu tanamata amen amen god bless you Ndafamba kure kumusha tenzi ndodzoka ndakaita zvakaipa tenzi ndodzoka ndodzoka kumusha zvekusafamba tambanudzai maoko tenzi ndodzoka ndarasa makore mamwe tenzi ndodzoka ndopinduka nemasodzi tenzi ndodzoka ndodzoka kumusha zvekusafamba tambanudzai maoko tenzi ndodzoka tenzi ndaneta kutadza tenzi ndodzoka rudo rwenyu ndosimbira tenzi ndodzoka ndodzoka kumusha zvekusafamba tambanudzai maoko tenzi ndodzoka rusimbiro rwangu rwega tenzi ndodzoka kuti jesu wandifira tenzi ndodzoka ndodzoka kumusha zvekusafamba tambanudzai maoko tenzi ndodzoka ndashaya ropa renyenye tenzi ndodzoka mundisambidze ndichene tenzi ndodzoka ndodzoka kumusha zvekusafamba tambanudzai maoko tenzi ndodzoka ndodzoka kumusha zvekusafamba tambanudzai maoko tenzi ndodzoka ndodzoka kumusha zvekusafamba tambanudzai maoko tenzi ndodzoka.